I'm serious. I've made up my mind. I'm not sure what I'm saying. And this would in the room where you can No. I think like a grandpa would indeed to a bush in it. Safe a bush. You have women's widow. And Yanga Pinam coat Munagandi repa gasunga. That rep would in the chicken get a numb in the garden, no, and Quanisi, Torchach and Di Quanisi. So within the Zotaza, good Raman and in the Chingo Funga goody, Babachuakas and die, cana within the castle, repasaka die. And Kwanisi wakazofunga wapi samangwana kuti ndabvisa mwana kana wakuda kuzita mwana ozogaya kuti ndaudza kuti mwana nekuti ndakabvisa kondakazofunga kuti mwana uyu ndakakonzeresa kuti baba acho andirepe ndinozozvigona sei anti ndo vana munozoona ma street kids vadzingwa kana vano munoona vachiroho vachiutitwana namai vacho nekuti mai vanenge vasina kugadzikana brain dzavo kana ndakakofunga kuti saka zvonyesofungisa kwainzogadzika brain In the brains and goods, I got to your gods can, of course, and I can offer my counseling. Like a counselor, Shaganyaki sister. And I got to go on the perfect the counseling foot after a bush in it. Oh, I got to have a name such my yes, no, not your counseling before and after. She says, you need to be safe. Up and go and a quad doctor. Chai chiremba chai bonzoka kuti hanzi tinotora nguva ndakanzi kuti eh kunobvumidzwa safe abortion kana munhu arepwa but zvotora nguva vamwe vanandozosvika pakuti period inenge yapfuura yeabortion tsamba sadzabuda vamwe zviri kuitika hazvo but ininiwo tongotenda mwari kuti tsamba yangu ndakagrantwa ndakakurumidzwa grant ende munhu akatosungwa ende ndichitori pa safe period yacho yekuti ndinoita safe kurumidzwa grant wa TOP then you are one of the lucky ones just make sure kuti Namuka mona sendu kudama fire.